Good morning, people. Good morning, morning. Morning, people. How are you? Famba, kumbonyaradza mwana. Morning, people. Morning. How are you? Hello. Hi, Marita. Charmaine. Gwenyam. Chipo. As I see you first to comment. Hey, Trish. Good morning, Melod. Winnet, good morning. Hey, Nyasha, zviri sei? Ndiri bhori sei? Ndikubva kumuka. Kana inisha. Ndikubva kumuka. Ai, hapana kumira mushe. Kuri sei, guys? Zviri sei? Tatoti regai tiite zvekuita live stream. Nyasha ari kupina. Nyasha isi Namibia namumutsa ndata zvokumufonera because usiku hwese ndavata ndichifonerwa then mameseji mamwe achiri kungopinda kuinbox kwangu. Tanga tanetsekana kuti vhale wamusiya zvaita sei, people trust you. Okay, that's the reason why I came here. Maona manje izvi handisi muHarare. Maybe dani handisi muHarare pamwe ndandichazokwanisa kuti ndifume ndichienda ikoko ndonoita live stream naye vhale wachoni, because some of the people vanga vakufunga zvokutotumira kana polisi kuda kuti vanyatsoona kuti chichikuitika excuse me kuna vhale wachoni. Undiudze tavanganasi kuona keni kana vanhu vachakavati tiri 120. Alright. Rega timirire isvike pa5 minutes live yedu ndobva ndatanga kunyatsokudzoka kumashure, because I think most of the people they feel like I have neglected her. Ndaona mamwe macomments andandichiona hangu, but let me because I'm gonna say it in a nice way, not kuti hanzi ndakamuneglecta kana kuti aiwa. Ita uchipinda macomments ndite ndichiona macomments ndine ndichida kuonawo kuti kuri sei. I think ndodzokera muHarare in 3 days, but then at the end of the day kana pane vanenge vachida kumubatsira, they are free to help Valentine. It's not only the one person anongonzi ngaabatsire iye, munhu wese anokwanisa kubatsira vhale. Ndozvandokwanisa kutaura, but I think makozi andakareceiva, some are from Zimbabwe, some are from South Africa, akawandisa vanhu vakati isusu we received message kuma inbox kwedu, so inini I wasn't aware about that as well. Handiti kuti kune mabroadcast ari kuitwa, kune maaudio anenge achitumirwa, I didn't know. Ndaitozotumirwa zvinhu zvacho chinzi ndozvatareceiva chichikuitika. Right, tatirega tichange tisvike pa5 minutes. Taapachii manje? 4:36, almost 4:36. 4:44. I mean, my minutes. My minutes are 4:50. About 172. Okay, there's 4:36 kuti kwakainaka here. Isati svike ikoko guys. It's 3:50.
Shema what exactly happened to Vale. Well, I haven't seen here, but I've been following and reading zvandaitumira nevanhu ku-inbox kwangu. That's why ndati ndiuye panapa directly kuitira kuti pasaita confusion. Alright, tasvika pa 5 minutes. Let me go back kunhauye kuti definitely most of the people vanga vachinditextira vainditi, you once interviewed this girl, saka what happened with her? That was the actual common question yandandichibvunzwa nevanhu kuti chii kuitika. Saka inini obviously ndandichingorambe ndichienda kuna Vale kana when people have their donations ndo pavaindifonerawo kuti we want to donate zvakati ndokwanisa kuinda kana paine zvavanoda kuti zvidocumentwe, because vanhu vanofarira kuona zvinhu zvavo zvavanenge vaita zvine evidence. Ndo madzidziro andakaita hangu when it comes to zvinhu zvemadonations. And then some vanofarira kuti kana achida kubvisa mari yake pamwe anenge achiti ndoda kubvisa through you because ndakamziva through you. Then kune magroups akasiyana siyana chaiwo vamwe takatomboti ngazvimbomira pakatanga zvema-lockdown. There's a certain group raida kubvisa towards building Valentine's house. Saka definitely ndo pandakazoona kuti obviously zvinhu zvandandichiitira go between pana Vale nevanhu vanga vachida kubvisa zvinhu zvaive zvebuilding her house. And also pane mamwe ma-meetings atakatozoita kumashure. Ndiri kudzoserai kumashure kuitira kuti tizosvika patiri right now. Pane ma-meetings atakaita, mamwe achoni she couldn't attend the meetings because ndofunga tisingachanyatsa kumuconsulta zvakanaka here. I'm not so sure on my side. Saka papa kuda kunzi kana paine ma-meeting tofanira kumuudza maybe time iripo kuti anga achienda kuma-meetings ano-include vanhu vaimuvakira imba vanenge vari ready kuti vange vachiita meeting because they were always busy, nevamwe vanga vari ready to sponsor zvinhu. Saka iye anga akufila kuti maybe ndofanira kuudzwa paine time. Saka because of that takati gatimuita sei timurespect space yake netime yake, because hatizodi kungoti pese pese takutoti uya pakati maybe iye anenge asiri ready or prepared kunge ari panzvimbo ine vanhu vari kuda kumubatsira chinhu chake kuti ange pamwe aine imba. Nekuti from ma-meetings ataiita even kuseri, her house yaifanira kunge yakatotanga kucherwa, mafoundation vanoziva zvokuvaka yaifanira kunge yakatanga kucherwa, but asiri izvo zviripo panzvimbo right now because ma-meetings haana kukwanisa kuma-attenda according to her own personal reasons. Then kune vamwe vanhu vanga vakato-offer kuti they want to put ma-aluminium windows. I was supposed to do my interviews now, but ndakamaisa pa-hold because ndasingachazivi manje kuti hinondodii kana tantaudzwa kunzi mofanira kundiudza paine time kuti pane meeting yakati. Saka takatombomisa ma-meetings atakamirira kuti iye azotiudza kuti ava ready here kuti isusu nevanhu vanga varipo because ndatone bhuku revanhu ve-line up vachida kuita zvinhu for her. So patakaudzwa izvo munotiudza on time kana muda kuita meeting nesu, ndakangazomirira kuti anozondiudza rini kuti une free. So ndo pandotangira kakurespecta space yake. Let me say respecting her space panguva iyi. Saka vatangoisa munhu wese akabvaisa everything on hold. Even vanhu vachifanira kunge vachitanga kumucherera because vangada kupusha kuti project yake itange. I think ndofunga maybe dai zvivatoo pane imwe level. Waona manje. Saka tese tikatangopererwa panguva yacho tikati regaita sei timumirire iye ozotiudza paanenge ava ready kuti zvinhu zvake zvita sei zvinge zvichiindira mberi. Ndo zvakaitika. Saka later on akazotonditumira ndikatomukumbira regero tikati hatingazivi kuti tinofanira kubhuka an appointment kana tichinge tasei tichida kuita zvinhu newe. Then later on ndo paakazonditumira clip yani asi ndichidzokera kumashure patikaapologize hangu haana kundipindura. Ndobva ndazoita sei, ndobva ndazoreceive clip inani ina achinzi wakaita yekera zvedriving
I wasn't aware about driving izvozvo. Ndakazongoona video driving kana hazvina kushata, tinongotenda zvakare because blessings evanhu anouya pakasiyana siyana. Ndobva ndatoti ndobva tatoiposta. So driving zviya tazvitenda. Saka manje I think ndopakataka confusion kuna vamwe vanhu vanga vari ready kuti vanga vachitanga kuita on the ground kuti isusu takati like 2 weeks ago kuyai tiite meeting titange kundochera foundation titange kuvaka, asi pakanzi munofanira kuita appointment kana not appointment but munofanira kundiudza on time. Zvimwe zvacho zvakazotaurwa handikwanisa hangu kuzotaura because zvakutaura zviri rude, but that's where our distance came, because at the end of the day I was always ready to go kunoona Vale kunomupa zvinhu kunoita sei, but pakazotanga kubuda izvozvo kunzi ndipay time yekuti munge muchidaiwo. So ndakatanga kufeel out I don't know, maybe ndikunyanya kuenda muspace yake. That's what I felt. Kana pamwe ndakafeel kuti maybe ndikuita zvinhu zvaasiri kufarira, pamwe ndikunyanya kuenda nezvinhu here, I don't know. That's what happened. I'm telling you the truth. Zvimwe zvacho ndazoti handizokwanisi kuzviti dyo because ndenda kutange ndakumuroverera pamuchinjiko, but ndo pandakazita withdraw. I personally withdrew from actually like conducting here all the time. Zvekuti haatozvizivi right now kuti kune company yakanga yatoti tipei platon kuti zvakati, then vakataura vese nevanhu vanga vachifanira kunge vachivaka imba vakati network yangu itopota ichidonha, but anyway, so ndo background kuti vati muhwisise. Handina kumuneglecta, but ndakaita withdraw myself from kunyanya kuita sei kuramba ndichinyanya kumuti every time I'm on her face kana kuti so vanhu vema-aluminium windows vaya nemadoors ese, everything was gonna come from their company for free. Saka pameeting like I said before handazokwanisa kuiita because ndandachimirira kuti iye andiudze when she was gonna be free. So later on inini ndakaona iri status, status WhatsApp status ndo update konzi Valentine waita accident waita sei, endikatoshamistika kuti waita accident sei, ndakazviona zvese. Saka ndo zvandati ndiye neside rangu nyasoti chokwadi chekudivi kwangu, waita accident. Ndobva ndatombofunga kuti ndonomuona, that's the first thing chakauya mupfungwa mangu kuti ndonomuona, handizi kuti uri pachipatara chipi. But now here is the issue. The person aiposta inini handisi kuziva kuti ndiani waiposta pama-WhatsApp status achinzi Valentine haasi kukwanisa kutaura, Valentine haasi kukwanisa kuita so mastatus aiupdatwa nani stop. Ndobva ndafonerwa same people vataida kuita nawo meeting vai vakati ko chii chaitika kumwana, ndikati nanditoziviwo ndikuona mastatus. Ndobva ndatoudza mabrothers angu ndikati andozviripo izvi, zvino manje ndodii, ndakavhunza ndoda kunomuona here because last time takandanzi unodii mofanira kundiudza on time. Hino manje ndikazoenda azoita futi kuti ndiri kumuteera pese here. That's what I felt. Kati ndochasei, ndomirira kuti apore here ndozonomuona kana ndoenda kuchipatara uku. Ndakatovhunza one of my brother akati hapana chakashata kana unoona munhu kuchipatara. Ndikati alright, no problem. Toona futi mastatus aroramba achikandwa. Ndobva ndabvunzwa nevamwe vanhu kuti uri kuposta pamastatus nepafacebook paValentine. Ndobva ndakazinda kufacebook yaye ndokunoona maposta ese. I was also confused kuti ndiani uri kuposta kana chinzi haasi kukwanisa kumuka, haasi kukwanisa kuita chakati. Ndo zvavaiita hamene kuti ani wacho waiposta. But that's how I got to know kuti wainvolved muaccident wakavata pamubhedha. Ndobva ndati zvinosaka ndodii kuti ndiindeko. Ndobva pakabva panzi paipa nehurumende kuvanhu vanobva kuchitungwisa nevanobva uku iIntercity. Kana ichinzi Intercity nokana nemapusa ndopadarika sei. Ndaitoda kutoenda kana kudema kwacho kunomuona, but at the end of the day I was also skeptical because ndaasingazivi kuti uchazvitora sei. Later on saka later on ndobva ndaita sei, mwoyo wangu waitogwadza, ndaitomugwadzirirwa zveshuwa.
but ndaishaya kuti sezvo isusu takadi mona manje problem yakaitika zvose zvaibva kusuroku pamaresponse atati akupuhwa naye ndopapa kubva that thing, yet it was not supposed to be there. Now inini, if I want to do everything nemoyo wese ndakutanga ndafunga kuti hino uchazoti kudi after this, uchazoti kudi after this. Mona manje ndobva ndaita sei ndatombobvunzawo vamwe futi vakati no maybe kana apora chitozoenda kunomuona because right now hatizivi. Indochiona mapost ese ari kuiswa kupi kupage kwake ikoko kupersonal page rake. Ndobva ndati unoona manje mapostiro hawa zviri kuitwa ka zvakuita manje kunge ini ndikada kuenda kunoti ndimuoni ndonomubvunza kuti tobatsirana sei panhau iyi handizivi. Ende futi ndobva ndatanga kufunga kumashure uku kuti patikamboita zvevidhiyo yake nemainterview, I am sure she received mari yanga yakati one day. That's what I was thinking. And she received zvimwe zvipango zvatisingazivi. Saka ndikati saka ndakambofunga kuti saka pamwe mari yanga adi aka receiver from pekutanga yanga yapera ikati yanga isina. Ndo zvandakafunga. Ndobva ndafunga futi kuti alright kana ichinzi yanga yapera zvino manje kana vachiposta vachidai zvakuita kunge manje ka vari kungouya vachitsvaka mari all the time painternet. Kati sezvo vari kupostirana ikoko, I'm not part of this. Muona manje kazino saka ini ndozoita kunge chi all right, Hansi, Shema, I think you were involved as a media coverage to assist here. Yes, we knew Vale through Shema TV. Remember, Vale has a business with a manager and who advised her. So I see good anemuna no mudza someone is behind the post. Like I don't like I said, I don't know, maybe this also. So definitely someone was posting on her behalf. In pekutanga pandaiona ndaifunga kuti vaningi navake ndo vari kuposta ndo zvandaifunga kuti pamwe ndo vari kuposta papapage ake. But kana iriyo decision yavafunga kuti vaita haina kushata, tinongozvirespecta zvese. Iwe unozoenda papi paunonokwana kana ivo varivo vari kuita sei vari kuposta zvose vari ikoko, hauna kutomboudzwa pekutanga. Ndakazotextirwa message, I think yanga iri like yaiita zvokusheyiwa message iyoyo yakanzi hey Valentine involved muna accident what but dzatova kuma8-9 dzeusiku ndofunga ikoko atova manheru but vaswera vachiposta pamastatus nekufacebook. So when something like that happens unongorespecta zvose zvinenge tasei zvezvichiitika ipapo. Alright, ndabva tangodita ndangosiyanawo nazvo ndangobva ndangotarisa. Then as time goes on paya ndakandatumirwa zvese zvavaiposta pafacebook ndo zvandakabva ndatumirwa kuinbox. Ini ndakazotumirwa mamessage namwana handikwanisi kuvataura but ndakatumirwa mamessage. I personally don't know kuti Vale waisenda maaudio achiita kutaura achigomera kunani. Was it a broadcast or yanga ingori kune specific people? But the people vakasendera message achiita kakuchema achigomera vanhu vanga vari +44 vamwe vachoni. Muona manje. So now ndobva ndafunga ndikati why would she send message achigomera achiti ndiri kurwara handiswe vanhu vaikuvabvunza kuti chii chikuitika nemwana uyu. Muona manje vamwe vachona havana nhamba dzangu wotobvunza vanoziva kuti naimi mwana uyu chii chikuitika uri kubuda achigomera mukati meaudio. Iaudio iye haatozivi kuti ndakazviudzwa ndakabva ndangosiyana nazvo. Saka maona manje pakadero step by step yandiri kuramba ndichita sei ndakanyarara. I could have gone there but now pakatumirwa audio munhu uchigomera chidero kune munhu uri kuzhe kwenyika. Ini ndochifunga kuti how manje kuti unogomera uchidero mukati meaudio kuti ndiri ndakaita accident to audio. Ona manje ndikati munhu uri kuziva zvaari kuita, chirega tigoona kuti zvoita sei. Iyi ndiyo yekutanga iyi. Kozoita futi imwe hamena kuti mamessage futi akazotumirwa kuvanhu futi kumainbox eWhatsApp kunzi asikunzwa zvakanaka what achitumirwa.
zvose zviri kuitwa naye, not me. Ini ndakangonyarara ndiri kokoko, zviri kudzoka kwandiri kuinbox. Ini ndikati ndinokuona kuti unoda kuita sei mwana uyu. Ndobva ndadii paya, ndobva zvakaoma shuwa, ndobva ndagara haasi kucommunicata neni, uri kuita maaudio ake achitaura nevanhu vanenge achitumira mameseji. I think hazvina maybe help pamwe yavaida kuwana. Inini I'm assuming kuti maybe it was because vamwe vaida kuwana help iyoyo, hazvina kuita seizvozvo. Then later on ndobva ndazoona futi vatanga kuposta machipa uyu pavo, ndikati hazvina kushata, pamwe hazvina kubudira saizvozvo. Then todzoka pane yehuku neshuru. That's when I got a message from Vala akati, hey my sister, ndakaita accident, ndoda mari ye-CT scan, zviri emergency. Hino ndikutengesa shuro dzangu, huku dzangu nezvitina. That's the message I received. Inini pandakaona pakanzi zvitina, taura chokwadi hazvina kundiitira zvakanaka, because I was thinking vanhu vangani vakabvisa semende kuti mwana anga aine zvitina anazvo anoda kutengesa. You never, like, kana pari painternet, sometimes unoita luck rekureceiva help zvakadero. And I think kana ndikatarisa pavanhu vandakambozama kuti ndinge ndichibatsira vanhu, Valentine ndofunga ndiye munhu wandoti akareceiva help yakadarika vanhu vose. Kana ndanyatsa kugara pasi ndikacalculata chaiko chaiko, tisingatauri zvekuti financially kana kuti chii, Valentine ndowandoti munhu wandoti pandakamuvinga wakawanawo help yakawandisisisa. Vamwe yes takaita vamwe wakareserwa ma2000, vamwe wakaitwa ma700, vamwe machii. Ndobva ndafunga kuti vanhu vanohwa sei uchiti ndoda kutengesa yekera. Ini ndonoposta papeji pangu kuti what ndoda kutengesa huku neshuro nezvitina. Hazvina kuitira zvakanaka. Ndobva ndabvunza wandinosibvunzwa kuti ndozvandatumirwa izvi ndodii, zvikanzi no. This is the advice yandakapuwa. Zvikanzi no, she has been posting pamapeji ake ese. Why now akuya kwauri achiti ichiisa iwewe papeji pako iwewe Sharon kuti ndiri kuda kuti munditengere huku dzangu neshuro dzangu even nezvitina? Why akuya achidero? But pese apa vaibudisa vari muchipatara vachibuda vari mumabhedhi vachifamba zvese achiita maaudio achiita sei achitumira vanhu vari kuzhe kwenyika zvose izvozvo. Why now? So inini I was supposed to tell her kuti adero, but I felt like no, if I say those words kwaharika ndendazonyanya kuti dyo zvinozogona kumubhadza. Ndakangokwanisa kuti I'm sorry but that I get you soon. Ndokwanisa kutaura ipapo. The next thing ndo pandakazoona paposti wachi kupeji kwake futi zvakare kuti ari kutsvaga mabuyers ehuku neshuru. Ndo zvandakazoona kupeji uku. Zvitina hazvina kuiswa. Asi kuinbox ndandaudzwa nezvitina toda kutengesa. Saka handisi kuti pakadero paya vakawana help here kana kuti dzakatengwa here, I have no idea. Then ndobva ndazoona zuro here kudani, handisi kuzova zuro kwasura zuro. Ndobva zvanzi wakuda kutengesa zvitina. Stage by stage vasplita kwanzi woda kutengesa zvitina. Ndobva ndamutextira message kuti Valentine don't sell zvitina zvako. Ndichandokuona, hana kundipindura. Ndakamusendera message iyoyo zuro ndikati usatengesa zvitina. Ndowandokuona. But ndakafeel like I've been dealing with her behind the scenes, like I kind of now know her 40%. So ndakangotega ndingotaura that statement. Because ndikada kutaura zvimwe zvokushanda sezvandikutaura panabhodi, vanhu vachahwa sei, ukaona vachiita sei uchitengesa zvitina zvawakaforoma. Waigona kusazozvitora zvakanaka. Ndo ndangomuti ndiri kuya ndokuona, handisi muHarare, and it's true handisi muHarare. Ndichadzoka after 3 days muHarare. Ndakambofambawo ndodawo kurohwa nemhepowo ndiri kumamisha kunoku kwandiye ndichi. Hana kundipindura kama ndasiyana nazvo. But then zvakachizoitika, I actually don't know again kuti nyashaita uchipinda mamwe macomments because ndikuona one yangoramba iripo. Who created a broadcast last night dzeku WhatsApp, zvisiri ku Facebook, ku WhatsApp handisi ndiye Valere
kana kuti ari kumupostera wachoni kana kuti nditi ana assistant kana kuti ana helper ari kucreata this. I have no idea, but vakacreata broadcast. This broadcast ndakafonerwa nevanhu vedu vese vanhu kuvata vanhu vaifona vanhu vakafona ndati vanhu vakati iwe create if message iyi yasendwa as a broadcast, what is happening kuna Valley zvikanzi pari kuda help yemari iyi ndo yacreatwa sebroadcast ikasvika mumawhatsapp. Handitozivi kuti inocreatiwa sei, but ndakatozoudzwa kuti yasendwa the same message kuvanhu, but kana iri broadcast kudai inini handina kuisenderwa, handizivi kuti inoitwa sei, kuti ita sei inhikirikine inge. Sorry, 1 second. Saka kuda nyasha wavata veduwe nyasha ita uchichinja macomments ndionewo. Saka ndobva ndati kune vanhu veve get gonoti ndinofambisa ndaida kuita live zuru, but kwandiri hakuna magetsi. Maona manje kwangu hako kanyanya kuti arima zisingaiti kana ndozongoita chii ndozongoita nhasi tinyatsotaura zvakanaka, but ndiri paprocess yekuti ndozoita nhasi. Vanhu vese vaifona apa pane mumwe akazofona, I think ndofunga ari department remapurisa, ndobva handifonera akati vakumashero chii kuitika ina handzimbokufonierei but dauhwisisa mwana wakabirwa foni here kwati waita sei, because kuri kunzi wakainvolvwa in a horrific accident. Now ndozvikuitaugwa kuuyu kuti horrific. I don't know the definition of horrific. Saka ndikati munokwanisa kuenda kupi kumapeji ake munonozviona waiposta ikoko kuti mozoona kuti ihorrific here kwati haisi horrific. Ndofunga wakaita ma-internal injuries. I am not so sure. Zvikanzi alright, ini ndakuchiconducta mapurisa ekupi atozivawo ekudema tichiziva kuti chichi kuitika tovatuma ipapo ndikati ina handizozivi, that's up to you, because ininiwo hasa ndaenda kunomuona. Then kuinbox kwakazara kuti pam, kwakazarisa zvisingamboiti. Muona manje kuinbox uku vanhu achibvunza chichi kuitika, and vamwe vakataona this, is it true or not? Yes, wakaita accident, handizoziva hangu kuti pahorrific, but wakaita accident zvesure. Ndozvandokwanisa kutaura, but it's not like I've neglected her. It's just that when she was involved in an accident, I think we were on a wrong path naye yekuti wakanga wataura zvokuti mofana kundizivisa kana mune mamwe like ma-meetings akaita seiwaya. Saka inini personally ndakafila kunge akaita disrespect vanhu vaimuoffer kuti vamuitise chinhu for free, chinhu pamwe chaisazokwanisa kuti anga achiitirwa even in 5 years time nemunhu for free, chinhu chinokwanisa kucosta more than maybe $10,000 achiitirwa for free. Saka ndofunga zvakandiita kakundiaffecta kuti why would she say that. Saka ndopesa apa pamukuzvani ndakangonyarara chingomutarira kuti chichi kuitika naye, because at the end of the day unozoudzwa futi zvakati, but ininiwo mwoyo wangu unotogwadza. Muona manje kuti naye mwana uyu, but at the end of the day ini ndechida kutiwo pane situation dzakadai usangoda kutaura nemunhu zvakanaka nekuti wakuda help yekuti ndipostire panhu pako. Tichita zvinhu zvokuti munhu uindike for free for chii zvese, magroup anga atoripo akawandisa ekuti vaitoti totoda kuti mwana uyu tinotenga kana zvipikiri titenge chakati. Nyasha ndombombochinja macomments papini yako timutengera zvakati kusvika mba yapera, zvese zvakabva zvaitwa on hold because of the way she was now responding kuvanhu vanga vaita sei, vanga vaida kumubatsira. Ndosaka mukanona ndisinaita sei, ndisina kunge ndichiinda. So now manje makuona pepe ndiko ndamaona macomments vamwe vakanzi she's not even talking about her now. You don't know what has been happening behind the scenes. It's just that hatizobai hedu button kuti chakati kaitika tobva tauya toti wati zvakati, but then now ndo stage yati we are on this stage kuti ndo zviripo right now zvokuti even pari kunzi rent what vanhu yes vachabvisa rent, but then what vacharamba vachibvunza. It's not the first time ambovhu yekunzi imba zvekutaura kunzi chero 3 rooms dzaita nauka pakati ribvunzwa ma-questions hope ekuti how far neproject yavari tichise ticontribute.
but it's not our fault isusu even nevanhu vangu vari willing to help. We are all waiting for her to tell us, but this was before the accident. This was actually before the accident. Wataura izvozvo. Imunoti munonzwa sei kunzi imunonzwa kunzi imi ndiri mune mota saka chiuyai kuno nokuti handina transport yekuti ndisangane nemutown. Unohwa sei uchiudzwa saizvozvo, yet ivovo vanhu ava ndivo vari kuda kukubatsira. Maona manje. So hanza haana kuhekerwa account yake itori like active zvokutodero. Saka ndozve zvimwe zvinhu izvozvo ndangotanga mozati chika zvamukuti she needs a mentor not a manager ka. Ina handitozivini kuti manager unaye here kana kuti kudii, because ndakamubvunza kuti hatina manager, ndina mapartner vatroita nawo business. Muona manje. Saka because I remember ndakambonzwa statement tazama kuda kubatsira nevamwe vakazama kuda kubatsira kuti vachimuonesa, but ipapo wakateerera vamuonesa something chaanga achiti akateerera, which is very good. But at the end of the day, remember, Valentine ndiye mai ndiye chikumba kwavo, ndiye like ane decisions as well. Saka iwo when you come kwa arika makuda kumuti nti, it might not, be received well. Ndo paipa pamwe anopinda mu defensive, amene ndoti defensive mode yakati saka pakadero manjeka I don't know, because munhu wese anga kungoti pane munhu uri kumunyengera. I'm telling you the truth. Vanhu vese vanga kuti, are you sure there's no person ari behind mwana ushu? Because why achipindura like this? Kana kuti tikati tida kuita conference call wonzi what is the purpose for the conference call? Unohwa sei pakadero kunzvunzwa nzi what is the purpose of conference call iyoyo? Muona manje. Pakutaura pepe obviously vanhu vanosimudzira mavoice. Neniwo ndakatozombosimudza mumwe musi because ndanga ndakubhowekana nezvanga zvakuitikapo. Then later on ndikatotaura no, handisina kana kuti even kupinda mabusiness enyu handitodi. But as yes, she has to cut short her outing. Wow, ndodzoka guys, mozoti inini ndinenge ndakabudisawo mari kuti ndinge kunoku ndinenge ndakatookera, but I will see kuti tomorrow ndinenge ndadzoka here, because right now makuseni ano in as much yes of course ndiri munhu wo guys, ndinotobatikana ndozvaitaugwa nevanhu kuti maybe there is someone anenge achimupa maadvice asiri iwo. Muona manje. Saka handimbomublame zvekutoti izvozvizvi right now pamwe akabirwa foni mwana izvozvi right now ka ndikubva zuro kwacho nika ndinotombogwadziwa pamwoyo pangu panenge pachitopisa for her kuti zvino nhai mwana uyu ndodii ndichogwadziwa. Ndoinda ndiregi kunboinda ndotoinda ndaifanira kudzokera kuti nhasi chidai ndozodzoka marare mangwana. But I think I will leave this place tomorrow. Zvandichaita kanawo pasina anengirikina, but I'm ready to actually walk through naye. Ndakamuudza kubva kare. But don't come to me chete kana iwe uchingoda kuti iwe ndiite zvinhu zvaunoda ne-emergency. But isusu tichigadzira ma-meeting nevanhu vada kuti iwe unge une chinhu chako chefoundation, haudi kuti unge uri pama-meeting unotaura ma-reasons akawandisa. Izvozvo vanhu havazvifariri, vanhu havatombozvidi, because at the end of the day senge contractor anogara achitaura kuti help inouya vanhu vachida, but as time goes on handiti kureva nhema, vanhu vachaita withdraw their help, because zvokuramba uchiverengera ka these are the words anogara achitaugwa handiziviwo. Zvokutoti papa inini ndanga nditori ready guys, inini this project yekuti mwana avakirwe imba ka ndaitova ready kuti even lives ndiripo ndiye ndichiita kusvika imba yamira, but tose takamiswa naye. Muona manje. Ndo pandoda kuzama kuconnecta kuti it's not like ndiri kumuneglecta like that, but zvine zvabva sure ukuku ndo kunenge kwabvira nyaya dzokuti usingachazwisisi manje. Saka vanhu manje painternet havazozvizivi kuti behind the scenes ka kunenge kune zvakaitika, but data sei kutonomuona. Saka ipapo apa ndatumigwa $100 yekuti ndinomupa
ndatoitumirwa ende ndinotonosvika ndichinoicollecta because pane that person ndio zvako kunoicollecta kondongoenda straight ikoko ndondoicollecta but indawa kuti unoda $300 knowing very well kuti dzimwe nguva tichida kubatsira vanhu $300 is nothing. Tikaita live tinavhala apa zvese tichisanangura zvese inongobuda within 2 minutes $300 iya vanhu vototumira kana kuzita kwangu kana kuti kuchi mari totoindisa. I always do that and ndinoita ndine video handimborambi but nawo yakangoitika apa ndeyekuti definitely pazvakaitika zvese zveaccident izvi they were posting kupage kwavo vachita sei saka tichangorespecta everything zvavaiita saka wakazongouyaona kuti pamwe kuda mari yayadi haina kuzoita zvakanaka. Aiwa vanhu ngavasa withdraw itai zvakanaka but kana paine munhu pamwe unokwanisa kunyatsa kutaura naye kungomuonesa kuti muupenyu so takambozama kuda kuzama kuti aonewo but ndosaka ndati inini ndakaita sei ndakangobaya pause button kuti gaimbopoza button rangu tigoona kuti uchazodii kumberi uku ndozvandakaita in personally and nekuti ndakazofula kuti vanhu action yose yekuti imba inge ichimira zvitina zvidii nemasemende zvimire hino ndodzokazve ndoti ndipeiwo mari yekuyekera here muona manje but anyway tomorrow I'll go back to Harare early in the morning ndoenda kudema kwacho hazvina kana kushata then we'll start from there. I think I'm gonna ask someone as well kuti anditi akambani ndichatonyatsa kutombotana naye zvakanaka mye onditi akambani tombonoti tisati tatomboita kana video kana kuti I think we must have a meeting. I think we must have a meeting. Ndinotonge ndichekera but unonge uchirespecta munhu unenge uchirespecta munhu saka apa tomorrow Hanzi, thanks, Shame, I did your best, what. Anyway, ndichaona kuti tomorrow pandinonge ndakuzokera kudayo so mangwana makuseni ndosvikawo kwakamira sei hanzi mashemarienzi let's give Sharon mari yefuel adzokera emergency. Ndoinda ndimboregi guys kuinda ndoinda asi I will also have a meeting naye nambuya ne one of the ladies andozviziva munhu iyeye hanzi paneka hansenga hana muromo. No, I'm not saying kuti anopa muromo. No, I'm not saying, don't get it wrong. I'm not saying kuti ane pamuromo. Ndingotaura kuti my response iwayo I think anoita like put off munhu especially let's say pachida kuitwa project but pongonzi mofana kundiudza paine time yeti vanhu vanenge vada kudonata vachoni vatori ready kuti vange vachi hanzi I think paita ane jealous asikari program kumu iu advisor then ari kuposta is overzealous hake anodawo kudya nazvo. Right, muona manje that's the thing because tesingazivi ende pavanozviita pavanoita ivo vari vega indesikazivi ndozozvudza later saka ndisikazi kuti zvezvofamba sei ipapo saka definitely now we know kuti there's someone behind, there's someone pamwe anenge achitaura naye but that someone ina handimuzivi kuti ndichani that someone wacho ni iyeye but anyway I will pick up where I left. Right now, like I said, I've got $100 yaiswa kunigirikini kwangu kana paine vanoda kutumira mari kuna vhare through mukuru handizozi kuti vhare unoenda kumukuru here kana kuti unodii kana kuda kusa mukuru kwandiri I'm more than ready kuenda kunota pick up mari yachoni ndinonomupresenta vhare then we'll have a meeting tiwisane ipapo kuti kuna manager here kana kuna manager then totora manager yatombomisawo pakati pedu kana ari iye ari kukanganisa mwana kana kune advisor uyu tochigadzisa and then the other thing I think ndiri kusvitara panapa painternet vanhu vanoda kuappreciatewa kana nepicture chaiwo vanhu vanozvifarira vanenge vaita madonations maybe kupage kwake vanepo vanhu vazhinji vanobvunza kuti kose asingangopostewo kana picture yekuti thank you very much nechakati chakati kune vanhu vanoderowo vanoda kuti vange vachiappreciatewa kuda asati azvikwanisa izvozvo
Then kwaita futi nyaya kuti some of the people they have been actually complaining kuti mapost ake most of the time yesei vanhu vabvisa gas stove iwe unokuda nehuni wakati yes huni dzangu neuyu zvakutange manje we are not doing anything. Those are some of the complaints anenge achiuya. Don't know, maybe kuti mwana mudoko saka iwe vanenge vachiti no pamedia pacho ndaasazonyanya kuva too vocal kuti imi muri kubudisa mari muchita so, but then at the end of the day zvakutanga ari kungoramba achikumbira kunge ari kubhega too much, yet isusu we are doing our best kumashure kuno kuti nge tichimubatsira zvese tiri kuzama kuti zvinge zviri in order. Because I remember pauyu tachazoita live iyoyo yekuti kudanga asingazvizivi kuti panovakwa imba panovakwa imba panodiwa, ndakazozviudzwa because vanga vasingadi kutongozvitaura but vanga vasingadi kuti zvinge zviri palive kera vachona vachiti panodiwa like kakebhini kana kuti munhu unokwanisa kuvapo accommodation kudema for a certain period of time yekuti vange because vaiti mabhiridha avo hakwanisi kubva kuHarare everyday achienda kudema, saka ndo meeting dzatange tanguda sei kuti tichitanga kugadzirisa izvozvo. Then vachitaura kuti mabhiridha anenge achidawo chikafu because ava vakaofa kuita sei kuvaka nematerials eziripo, but at the end of the day mabhiridha aizoda chikafu, knowing very well kuti chikafu vale waisazokwanisa kuchita oga taitonge tichinge takamira naye because oneka timu katakatogadzira kachitongoripo because tese takangomirira iye edu kanga toripo kuti maybe panenge pakunzi food tomiramira vanhu votoita kana kuti live totakutakura kuti kana pane anoda kusponsawo food mabhiridha edu aripo akati saka zvese tatonyora pasi manotsi aya, but she didn't know ndo meeting yakaramba kuuya. Then paidiwa mvura papasina mvura pauyu pachoni ini nana undiudza kuti wakazotanga kuchera mugodhi wakatozoudza someone akazoudza inini maona manje. So saka ndakatozoudzwa as far as I'm concerned inini handisi kuchaudzwa kunzi ndakuchera mugodhi ndakuita sei mumwe munhu ndiye wakaudzwa kunzi tachera mugodhi ini ndokuzosiswa message kuti mugodhi wotanga kucherwa. Hazvina kushata zvezvakanaka zvese tine chichitenda, saka ndo space yacho yatiaita sei chiramba ndichipa munhu, but then at the end of the day ini ndinotomuhwira tsitsi singamboiti because ndoona kunge dzimwe nguva anomboti I've taken care of the situation, I'm in control, but then at the end of the day she will come back again. Saka handisati ndaziva kuti pakadero panofanira kuti wasei, saka ndangoti ndingotaura chokwadi chaicho chezviripo paground. Ona manje because zvakafanira kebhini yacho kana chizi kebhini inoiswa ipapo puchada kutenga mapuranga zvinopa mwana havazozvisa kuti komoda mari yei futi mapuranga anoda kuva kuiswa ipapo aiswa mapuranga hapa mabhiridha achada kuchikafu uchabikira ndiani. Inini personally handitori ready kuti kana ndichitsvaga somewhere kokumbonokemba ndiriko kudhuze nekudema ikokoko ndinotomboenda ndichinomonitor the situation as well, because uyu angati panoda monitoring yezvinhu zvachoni kuti zvokufamba sei, nekuti even pane kozi ndakamboenda kubasa kwavo kwavanoita zvokuvaka baba pane nemunhu ivo vanenge varipo nemaworkers but pane munhu anenge ari responsible achitasawo kuti zvese zvokufamba sei muchiobserva. Saka ndandati inini kana yatanga project I will go and stay kuningiri kudema kwacho ikoko tichiona zvimwe zvachoni kana kusiri kunogarako ndoita one night ndichidero ndichidzokawo nombota kana kuti ndoskipa 3 days. I was ready like that guys, I'm not even joking, but she didn't know. Mona manje nezvimwe pakataura zvinhu zvakawanda zvokuti zvatakabvisa zviya ndemabuilding materials, but then kutimu iri pane zvimwe zvavaizodawo paground. Zvese izvezvo ndo meeting yataida kuita naye ukaramba kuuya ukati handina transport. Hazvina kushata, but sezvo like tese tatangoti hatizivi kune munhu kuda uri suri uri kumunyengera kana kuti kumuudza zvisizvo. Post kwanzi muri kudera mukugadzira kuti ngapavakwe toona ponzi even if it takes 10 years kuti ndinovaka imba yangu it's okay. Vanhu vari kuda kuvaka imba vanohwa sei? Ivo vari vada kutanga kuchera foundation kuti vapedze 4 months by 4 months vanhu vapedza imba. Wona maposta ari kunzi it will take even 10 years, hazvina kana basa step by step.
azviitiri vanhu zvakanaka. So nango ndingotaura mapoints iwayayo. So ndo zvainyanya kutaura navanhu kuti ndaasazonyanya kuposta like that because isusu we are doing our best kuti tinge tichimubatsira. So I think ndisazvodasarawo pano handizivi ndamuudza ndisati ndava palive kuti I'm gonna do a live stream about your case. I'm gonna do a live stream address. So maybe she's gonna be angry kuti why did I mention some of the things pamwe zvandataura. I'm very sorry if you're gonna be pissed off, but I think I had to, so that tofambirana musemugwara. And kana takufambidzana then that's okay. Totanga kupusha zvinhu kuti zvinge zvichiindika. So ndo patiri panapa. I think right now as far as I'm concerned ndakabata $100. I don't know kuti kuna Vale wakatumigwa mari sezvo pakanzi iri kudiwa $300. Saka ini ndakabata $100. Ndakabata $100 kureva kuti kwasara $200 iri kudiwa kuna Vale. And then uyu munhu uri kuposta kupeju kwaVhale uyu dai wambomira nekuti iwo unotodza kuti munhu haachagoni kutaura kana kuvhura kuti mhoroi haachadi unozonyanya. Izvozvo vanhu havasi kuzvifarira izvozvo. Ona manje. Saka inini kana ndikange ndaenda uko I think ndichatomutsvakawo wanga achiposta wacho kuti timbotaurirana kuti iwo mabroadcast ongoita aya for the police for the look for you. Ona manje. Ndikuseka zvangu guys. Handizivi kuti vaimupostira ndiani. Vanozivana nemunhu wake yeye, but I think ndichataura navo. And also I think kana ndachizoenda ikoko I hope they will respect kuti taenda ikoko and vombomira kuramba vachamadhirama avo. Vombomira kuramba vachamadhirama avo vari kuita nemunhu wake vari kupostana naye papapapa vachiti every after hour vobva vaposta every after 2 minutes vobva vaita sei vobva vaita yavari kuita because this person haasi kuziva kukatangira chinhu and this person wati ari kuposta chimbomira shamwari chimbomira hako kudzoka hanzi panogona kunge pasina munhu aimufurira shema asi inotogona kuita mweya shina isingatori chakanaka. I don't know, but anyway handichaignore, handichaiti withdraw zvandandaita. I'll continue, but ndichikontinyawo maadvisory sure ngaabva. Uyu munhu uri sure ngaabve uyu. Kune munhu uri sure, munhu yeye wakashata. Munhu uri kuposta uyu wekera muposti nemuadvice wachoni. Ndiri kuuya ndine $100 yandapuwa ndatotaura pano palive ndinayo waya yake yandapuwa kuda panozopera day 300 chete tatoishidza. Maona manje. Saka handiziviwo totendawo zvakare chirega ndikototenda on behalf of Valentine. Kune munhu wandazoonawo wanzi wakatumira 150 bonds. Thank you very much. Ne 150 bonds iyoyo inotobatsira singamboiti. Kune vamwe ndo wakatumirawo ma 200 bonds. Thank you very much neyamakatumira iyoyo zvakare. So ngandimboona kuseri kuti aufa. Okay, saka I think ndo pandiri guys papa ndine $100. The target is $300 for that CT scan. I'm going kune CT scan yacho nikokoko nayo mari yacho nichata sei ndichanoitora ndaitora ndo mudriver kuinda naye kuchipatara kwacho ikoko kundoitwa CT scan. Tichaenda nemunhu wandichaenda naye tondoenda naye kuchipatara kwacho wondoitwa zvinhu zvacho izvo zvekutaurwa izvi zvezvidiwa zvacho toenda naye kuchipatara ikoko. Hanzi kupeji kwake akuita kunge akuita zvinhu zvake ega pasina help. Why? I don't know. Ndosandikutaura kuti ndosaka takangombotyora ndosaka takambotyora kuti tingodi tiva respect, but aiwa kudzokera ndodzokera $100 ndo yatinayo right now. I think iye ari kutozvinzwawo kana achazoona live stream. $100 tava nayo, $100 tinayo. I'll go and pick up the money pandinosimbotumirwawo dzevamwe vanhu vanenge vachibatsigwa ndichanotora, but I think tomorrow tomorrow early in the morning I'll be in a
it means I've cancelled kwandaifanira kuita ma-interviews huko maona manje because pane kasiti kana ndifanira kupfuura nako interview hinondokansela maona manje hinondotokansela ndokansela ndodii ndoenda kumboona Vale apa tinena kansela zvinoita Mwari ka I don't know pamwe avo Mwari ini naVhale tine destiny yakasimba ndakambosiyiwa nendege ka ndinopa Vhale zvinhu ndotoseka nhavo serugare tine guvanoisa sei hatizivi isu kuti imari yaiswa ikoko ndakambosiyiwa nendege guys kuitoinda kuti ndanonoka ndichindomutsvaka chinomupa zvinhu ndakainda ndege katenga rimwe tiketi hino iko zvinondodzoka kananga ndamboenda kumavhura mhepo ndokanzela for her I will cancel everything for you Valentine yeah ndodzoka guys mangwana ndotokata hangu chitrip changu chevhiki ndodzoka ndoinda kunotora mari yandakatumirwa iyi ndondomupa handizivi kuti hanzi vanhu vaisa mari isai pagroup ake tinzwe kuti yaita mari yese iende kumabills munhu uyu atova amen nzasikamche kutora advantage of Vale ngaavhurirwe business masista aisirwe fees kuaccount yeschool no money ichaiswa panhamba yake. Sorry, but do you know poverty can be a mentality yekuti unogona kuita se alright, so in future before money cancel. Okay, anyway, thank you very much nevatumira $100 ndotenda singamboiti and angoti ndiuye because kwanzi huku dzaida kutenga dzinazotengewa saka vanoda kutenga huku dzaVhale. Please I don't know if you're gonna get in touch with Valentine or you're gonna get in touch with me, but I think tomorrow I'll be in Harare. Valentine munoti Valentine Shoti ndo pamunoenda ipapo. Tangoti vanhu vatingozivana kuti tizivisane situation iripo so that papaite misconceptions and hapaite sekuti kana munhu akuda ngodhoneta ndo patinongosvika chete zvezvabva kure guys. Saka anyway ndateerera mameseji hobho ndateerera zvamukutaura tichainda ikoko kanawo pane vachangoenda zvina kushata zvinongotenderwa kuna munhu unorambidziwa kuti uinde but ndati tichange tadzivana kubackground uku kuti ndozviripo ani Vhale handakanambomumaka ndakanambomusiya kana kudii but it's all about the responses dzaunenge uchiwana at the end of the day. Munhu indiri munhu mameseji ndakamaona Joshua wakaita accident but zvokuti horrific handizozivi. Uri kuposta uri kubva wazonyanya kuisa zvokuti vanhu vatle. I think izvozvo ndo zvakutoita kuti manje muchiti vanhu vatleka izvozvo ndo zvakutoita kuti vanhu vati horrific how mona manje vanhu kana vakundifunza kunzi nhaiwe wakahwera kuti mwana uyu wakanga wainda maona manje iwe uri kutisidzira vanhu uchiti horrific ukaenda pasituation yekuti horrific ka unogara pasi nekuti isusu takaiona horrific kuswera zuro horrific uchinyatsa kuona kuti murodhi ka mune makazara ropa. That's a horrific accident, noti zvamuri kunyora muchitaura ipapo muona manje. Saka so I mean hanzi shame anofunga ari kutsikirirwa he capabilities zvogona kudaro pamwe nongosi isu tesingazvioni in that way. Zvogona kudaro futi zvinoitika. I think Anna Donald, I think akawana boyfriend ndo kumufurira she have to pray hard. Ipapa handizivi hangu I can't say because inini handimubvunzi about her personal life. I don't do that. Inini ndikamuona Vhale most of the time kumupa zvinhu zvake toita life yedu. After that ndakutopinda mota ndodzoka
That's my relationship nani na Vale. Kana wapaita situation yekuti maybe pane pauda kugadziriswa pachidzorwa paitwa sei, I know andimbomudzore ndega, normally ndinoti kana zvadero pane vanhu iye akutozviziva, tinoita conference call kana zvichiita kana zvichita toita conference call, kana zvisingaitewo ndotsvaga kubvunza ndoita sei. Melissa ndiye ari kumaneja page rake. Hamuzivi Melissa? Muziviwo Melissa wacho uyu. Saka that's why I'm saying kuti ndo zvanga zviripo, saka ndatanga ndakupai background so that vanhu ngavasangozokurumidza kujaja ndo zviripo. But then at the end of the day, I think that's why I was broken, because ndakashaya kuti sei like ipakuta mareaction akadero, or else maybe guys nogona kudero pamwe isusu the way we're actually speaking naye maybe anga asingaifariri. Zvogona kuitika, togona tike titori isusu titori neproblem yekuti hanzi kowai ave kuda kuputsa project yake naye munhu ngaauzokaizani kubhabhadzirana izviri. Ndo zvandakamutextira, haana kundipindura zvake, but that's okay. Ndakamutusatengesa zvitinha, ndakatomutextira, but at the end of the day ndo zviripo izvi. Hakuna kana munhu wakamaka, hakuna kana munhu wakadii, asi kungoti nauyoyo kuti munhu unonge wapindura nemwe zvira kuti ekera unoshamisika kuti zvadii. Ndosaka ndatiwo at the end of the day maybe I have to take the blame as well, because kuda matauriro andaiita naye kana kuti achaita naye tichiita maconference call haana kumafarira. Zvoitika kuti matauriro aunoita nemunhu mumwe munhu haamafariri kuti makutaura neni like this, why? Saka ndofanira kutotekawo blame iyoyo kuti kudai nini handizvioni side rake, kuti uye une mafungiro anoita kuti vanhu pamwe vakuda kuzodai so. Saka ndofanira kutekawo the blame iyoyo, kwete ngomuti kudai wakazopindura kudai, nokuti kuti munhu apindura achideroka kuda kune zvinhu zvezvamunyangadza. Karonyo nhanzi chi? Without drama, chill, please take a step at a time. Okay. Hanzi hapana, pana mwani hanzi hapana ndirikunanga ane drip. Okay. So yeah, like I said, kana pane unoda kumubatsira zvakangonaka, asi hanzi waenda kundodhiraivha, ndo kwaaienda kundodhiraivha paakasangana netsaona. Zvokuti who was driving I don't know, kuti waidhiraivha ndiani, asi waienda kundodhiraivha ndo paakasangana netsaona. Maona manje. Saka ndichaenda zvangu kumangwana. Wewe ndachifanira kuenda nekunezvikira mainterview yangu ndotombokanzira tomboenda kundoti tigarire pasi. Pandofanira kutoitwa meeting chaiyo. Hanzi varinga basi about a month ago pakaita nyaya again concerning basiro kake. Yeah, I think pane mwanga akufunza kuti okay, she needs $300 yekuitwa zvinhu izvi. Doesn't she has like that money yakabva ku GoFundMe? Mina I can't answer that because handizivi maprioritize ake kuti akamira sei. Muona manje. So my questions anenge aripo, indosaka ndati ndinenge ndakanyatsa kutyora purposely because ndakaona kuti unoda kudii chaizvo. Saka nemunhu wake iyeye vari kuposta horrific zvayo zvaMwari. It was not a horrific accident like the way they are saying it. Hatingati horrific mukanyatsa kuiona hamutari ruviri, hautasika ka7 kakawandisa, kamwe chete kakaka it's enough, wotoinda unogona kutofenda. Ndo horrific yandoziva iyoyo. Haisi zvayo munyori ndiye uri kuzonyanya kunhingirikini. Hanzi anga achiita zvedriving imba ichida kuvakwa, ipapo panonetsa manje, ndizoziviwo. Muona manje. Saka ndo
Like seriously speaking, I don't know anything about driving dzavo dzavanga vachiita. Ndo sure handizivi zvedriving dzavo. I think my man ndakupedza. Saka ndo nyaya yacho iripo iyi. Hamene kuti pane wada kupinda here nyasha imboisa lingi tione, isa lingi timbonzwa vamwewo. Kudai nini ndini mureshi mukuru ndobva ndakumbira ruregero zvakanoti I think maybe ndakaresha handina kuita action pakakwara mwana. Pinda ichiwe ndingirikiti chionzani vana uyu nyasha chimboisa lingi ndimboona kuti ndiwana ndoda kupinda mubox totaura. Kana munhu wawana batsiri appreciate nyaya dzakawanda. Hello. Murise. Mushe kwakadi. Shero Adona. Murise. Shero shema. Mushe kurisei. Tole live ikafanya Facebook. Hello. Hello. Adona Sharon. Adona. Tusaka ndo hapa live. Yeah, I don't know. Maybe network. Hey guys. Sorry, network yangu haina kunyatsodzikama. Kapoyo ngaidzoke. Ndandichivawa ndiri kuseri uchinzi wadonha pai. Zviri sei ndachikuhwai. Ko madhamu vaindeipi? Unzai madhamu. Hanzi wadonha. Zviri sei? Mandinakidza hanzi wadonha. Zviri seiko? Mushe kwakadi. Zvikuona uri kunakidza karudo. Asi ukuona ini. Hamusi kundiona here?
Pana nyasha yake yakatongomira yakangodai handisi kutomboona kana chinhu. Kune kuda kwei ini ndiri kukuona yasi ngatitaure zvedu zviri sei? Mushe kwakadii? Zvakadhakwa dhakwa izvi. Muripiko? Ndarwadzi. Cape Town. Kuri sei kukapa? Kuri bho, kuri sei koko? Kuri nanewo mati magwadziwa singaitizve. Nyaya yaVale, ndibvale uyawo makaendera ikanyazvidhina kau. Ndiye. Hanzi akaita accident. Vedu very sorry sure. Hey. Wakaita tsaona saka chadzokera hangu mangwana ndaifanira kuita vhiki ndiri mudondo ndichimboona shiri nemiti. Tindadi. Adziona shiri nemiti. Asi moera asoko he. Ina aiwa kana ndoera mbizi. Kungohanda because last time ndakanga ndiri kukwarisape uko kuzasi ukoko. But then from there ndikati ndamboti ndikambonofurwa nemhepo ndiri kumakomo. Aiwa pakanaka. Otherwise madhamu chimbotaura iwo. Varongoseka. Ndamborwadziwa chete nenyaya yaVale nokuti Mwari dai apindira. Amen. Zvinhu zvakaoma tongotungamidza Mwari pamberi, zvinhu zvese zvinoda Mwari pamberi. Amen. Very true. Moya rini kuno? December, I think. December. Mudigre my lollipops. Nasepe. Okay, muri kumusha here kupi kumabve kumasvingo. Tobva kumasvingo mobva nepapi? Pazaka. Ndoda kutoenda kuzaka, kuna vatete vangu variko saka handiri kuzivi, ndoda kutozviindira ikoko izvozvo. All right. But I think vachienda kuzaka vanoita maprojects wezvo ikoko. Ndimborova masvingo. Ndoita mwedzi ndiri mumasvingo. Apa ndodzoka ndatotsva kudarika zvandinotezvo. All right, regai timbogadzirira ita basa. All right, maita basa. All right, thank you. Bye. Bye. Alright. Munodonha zvenidonha nyasha tasauti kune vamwe wada kupinda here. Nyasha ukupopota nanzani ndingirikini nanzani takambenga guys tiri panyawu iyoyoyo ka patata kunonge situation yakuita kunga hameno ka ndakutombofunga kuti pane imwe nhau yandikamboona ndanchiri kuThailand yavamwe mbuya vakabuda vachinzi vari kutriangle ukoko. Actually ndiri kuitaura because ndikuda kuenda ikoko without failure ndada kupinda. Mbuya ava ndakavaona ndiri kuThailand. Ndaona ndiri kuThailand vakatenderera. The same company yakaoffer kuti nhasi vachandituka kuseri kunhu ndiri kungotaurisa ka yakaoffer kuti vavakire Vale imba for free. Same company futi yakaoffer kuvakira mbuya ivavo vari kuTriangle imba for free. However, pataitaura hedu tiita madiscussion ndakagadha kuti because ndandaona mumacomments futi vamwe vachiti ko varichivhimu ko zveimba iyaiya yekuTriangle zvakazodii, it's good kuti muite sei muite comeback. Ndakutongotaura ndirini but havarichivhimu havasini to social media zvekudero. Vakati ko zvakazodii nemba iya. Ndikati no, I think pandichazonyatsogara pasi because ndine documentation yandichazoita navo but not now. Takazoti pamberi apapo ndichitovataura navo ndikati ndakaona vanhu vakadai vakati zvikanzi no problem haisi issue iyoyoyo because zvakaitika ndezvekudai zvakaita ndezvekuti yes vanhu they donated material mamwe aidiwa but I think pane zvinhu zvakashota. He was ready kuenda netimu yavo ikoko because vanoita zvematimu havashandi vari ivo vari one. Saka vanga vaida kutoenda ikoko kuTriangle but from what I gathered kuTriangle uku kwanzi unosvika nditi
wasvika kune road mota pane padzinogumira kuti apa mota dzakusara kana dzaderoka kunotozouya zvimudhudhu kana kutsvaga zvimudhudhudhu kuda zvana mudhumeni handizivi kuti zvanani zvimudhudhudhu zvochizonokupedzisa newe kuti unosvika kuna mbuya vaya saka meaning kuti if you are gonna go there kana kuti tikanyatsogara pasi navo kuti ndanda kuti kana uyu akasiri ready kuti pamwe imba yake ivakwe izvozvi maybe we can talk about mbuya ava vaya vekupi vekutriangle kwacho kunonzi kunosvikwa nezvimudhudhudhu but hakuna munhu ungabva kutriangle everyday uchidzoka kudai so uchidzoka kudai handizivi kutriangle definitely ndaitsvaga pekusamwe pekugara zvangu ndichitoita traveling yangu munharaunda imomo ndichimboona ndichitravela chiona vanhu ndichihamena triangle ndo nechiredzi zviri pedo napedo here ndichingodero ndichidzoka chidero sezvo kuchinzi kunoda zvimudhudhudhu kuti usvike kuna mbuya ivavo saka imba yambuya ava haisati yavakwa because zvinhu zvakabviswa zvinonyatsokukwana ndo matauriro avandakanzwa iwayo ndobva ndavati no indoda kutanga like I always do ndoda kutanga ndaona situation yacho kuti yakaita sei munhu unogona kudaro but pamwe asiyo zviripo paground vakati no problem tinoinda nemi kuna mbuya vacho saka ndakaimaona macomments avo ndatobva ndangomaadresa zvangu kuti yes vakatoinda vakaenda nemari yavo varichivhimu nefiyo yavo vakasiya mota kwainosiyiwa vakandopesa rwendo nemudhudhudhu because hakusviki mota kunhu kwacho ikoko saka izvozvi vanoti timu yangu ingori ready asi nhau iripo ndekuti shuna ndofunga hazvinoita sei hazvina kunge zvazobviswa zvakakwana so maybe after lockdown ndichataura navo vari chivhimu kuti ndinoda kuinda ikoko kutriangle kwacho kunovaona mbuya yavo that's what we discussed navo kana achida kuteka time yake kuti imba itanga kuvakwa we can as well try to help munhu ada kubatsirwa panguva yacho iyoyo saka ini ndakanangopika hangu mbuya ivavo sezvo ndakambovaona tori kuthailand vachinzi vari kuvaka imba nekera nemadhaka vachicha vega kudai so saka mheno ndichaona after lockdown kana ndine fuel ndinoinda kana vachida kuna but I think if I'm gonna go tichaenda maybe tiri 4 because iyo maybe vanenge vane munhu wavo definitely I will have one of my brother wandine ndinaye ipapo kana ndisina brother yangu ndotora kangu kamwana katete vangu so tofamba takadero tonoona then I think we can document tokuratidzai zviri paground I think inini ndoprefer kushanda like that because ende ndichiri ipapo oh my god regai ndibva ndati kune vanhu vanenge vachinditextira vachiti ndine mwana wakandakanzwa kuti so ari panzvimbo yakati ada uche ada chakati guys sending me a message uchiti ada uche ari panzvimbo yakati handimboposti zvinhu zvakadero handimboiti life ichiti ndipewo zveuche yakadai so ko kana dziri nhema ko kana muda kundivhara maona manje ini ndinotokuvinga kwauri ikoko ende handimboiti chinhu chisina maziso kudai so ndinotokuvinga zvokuudzwa kuinbox handizvibhilivhi unogona kuda kundivhara uda kutora mari dzevanhu ndoziva sei kuda munhu wacho waunotaura kuti chirema hapo ndotori neimwe issue yekutoti pamwe dai ndaikwanisa kusvika kudhuze nekuni munhu iyeye uyu like handingati vanoita zveuyu ndiratatsa kutaura vanhu ava vane forgive me that albinism vakandicondacta zvavo but vandicondacta nezvealbinism iyoyoyo I think iye ane albinism saka ari kuti atake care of vamwe vana vemaalbino as well saka vari kugara kwavari kugara ikoko ini like I said handingoti ukandiudza ndototi bhobhobho ndinokuvinga kwauri kuti uone zvekuti shuwa uri kutambudzika here kuti hausi shuwa ndo zviripo here kana kuti inhema uona manje because vamwe vanenge vachidi vada kuzojuta vanhu ina handizodi izvozvo so I think ndatobva ndati ndiadrese some of the things zviri kuuya kuinbox zvandiri kuonawo zvakare kuti vanhu vanenge vachiuya nemacases vachiti ndingada help ndingada uche ndingada fees ndingada chakati vamwe ndakavaudza kuti imimi kana kuda help yefees yamuti vatoda mari yefees mari iri kubhatirwa direct to the school hamusi kupiwa mari handina zomboona munhu ainge ingoriwo response saka ndakabva ndangoti saka munoda toite sei kutondishandisa kuda kutondijuta kuti ndikutsvagirei kana kuti kusosa nchiti vanhu we yet is not good ende kana ndakudawo kutiwo zvechechi tinoita once in a blue moon wokwete ngoti all the time handizozoti ndinozvikwanisa here zvekudai because ine ndingoriwo munhu
and this organization. Under organization as well. So I think in the exhaustion, if you've got my projects, I'm not a document where please get in touch with me per 07878722285. But amana kangati batsira neyo pakuti let's say kana une project yako but iri kure kana kuti irichi ichi mira yo kuti ndisirwo fiwo kwete kuti sometimes no good project pamwe yatoto kuti uto document what I think ndakatosiya ma projects akati one day because of that munhu anenge ane project yake yakanaka apa titaseka kana kuti munhu wacho ni ane project yake pamwe ndi professor but when you tell the person kuti isai fiwo ndouya munhu hadi saka zvokuti tosangana sei pakati apa kuti tinge tichibatsira I think panyaya dzefuel ndoona sekuti vanhu havadi asanda kuchaja kuti bhadhara mari yakati iwe uda ngo ndikuitire free mari yangu ndio ina ndofanira kushandisa kuti ndiuye kana kuti kwamutare example ndoya kwamutare with my money ndodzoka futi with my money zvese including my targets with my money iwe une usingadi kuita sei kucontribute because at the end of the day chandozanje kuti kana une ropa rakanaka unobva unowana macustomer ndaako hasangu mari unolla wega wase chindibatsirewo pafuel apo isafi juruja uisewo fuel vedu I think ndo issue yandiri kusangana nayo kuti munhu zveshe anenge ada kudocumentwa but munhu hadi kana kubusa kana $10-5 yekuti ise fuel even local yacho pane kwangu kuti ilocal but pane mufambo unoda kana kuti fuel ye$5 kwenda ipapo munhu akupe kana 50 cents so I think ngatibatsira newe ipapo kuti ndikauya kuzodocumentawo chiisewo fuel isai fuel vedu kudokumenta totoda timboregi but mota inenge ichifamba nepeturu tichiri ipapo zvakare kuinda kwanavhale kunobhadharwa futi matogeti ka normally panhau idzodzi dzataishasa mafuel edu yes vamwe vangu vachizocontributa but lese kune matogeti kune chii saka ndozvezvimwe zvinhu zvokuti pane vamwe wandiroda kuti kana kuti tinde naye watinenge tida kuzonodiningirira kuti tinge tameeting nawo ipapo pamafuel apa ndo pamwe previously andozvitenda vanhu vakambotibatsira pafuel pataita up and down kuenda kupi kwanavhare totenda singamboiti nehelp iyoyo yeah I think that's pretty much it handizivi kuti pane zvimwe nyasha kana pasina ari kuda kupinda ibva wadzoka tione nyasha uya mubox kana pane munhu aripo obva wamuisa nyasha kupota achivata guys ndamumusa makusenseni yeah ndifunga kuti pane zvimwe I think ndapedza zvese saka and I'm seeing vanhu vazhinji vachiti hanzi sei ndida ngotega vamwe vanhu ko iwewo kuita help yacho itawo something zvinotenderwa kuti munhu anga achita sei achibatsira zvakare yeah I think futi pane vamwe vanga vakaofa mabhesi ema single birds haana kukwanisa kunotorwa one yacho yakaguma yatozopuwa someone imwe yacho handitozi kuti chakazoitika so I think ndo mamwe machallenges atiri kusangana nawo when you're doing these things ekuti panodzi munhu akati uyakati utore but hapana anozokwanisa unozvitora zvinhu izvozvo and I do apologize kuti havana kuningirikana kuzokwanisa kupa uyu vedu handizi kuti sei munhu anenge achindifonera direct call vedu mira tioni Intipa life munhu anenge achifona does that make sense nyasha chidzoka undidrope zvako I think ndapedza mapoints angu pane mamwe here right handisikuziva kuti kune mamwe here after lockdown I think I should be in Monacoland right now ndiri guys environment kandakachuza mana handisi kutaundi ndiri kumusha chaiko kwandakatoenda like maplots ndo kwandakasvika hangu ndikangombonotyora ndiriko ndichiona makomo nemiti ona manje ndiri kumusha chaiko handisi mutaundi zvototi hakutinoona kana tuckshop ndakatoshoka kuti kunobata network musha kwandiri kunoko ndo kwandiri saka yeah
kutoti kana jolly juice haukwanisi kuitenga ina hakuna zvitakshop unotofanira kutoinda almost an hour kuinda mutown uchiinda ikokoko. Saka ndiende kutomukira makusenseni mangwana. Alright. So thank you very much kuvanhu vese vakatexta vachiita no usasiye mwana, and also thank you very much to everyone akava concerned kuti hapasi kuita hamene kuti mwana haana kubigwa foni here, tozvitenda izvozvo zvinodiwa musociety maona manje. So As we understand she's building zvakakosha izvozvo, but her life does not have to be at a standstill or tadza anything else for herself. Amuone kuti that's being unfair to say that. Hanzi chi handina yatenda ineta ari kupindirani. Handisi kunzwisisa kuti anga achiti chitenda. Oh my God, yo ndatokangana kuti guys pandoita mavidhio nevanhu vandine chidocumenta ka munhu unoisa number, and I always make sure kuti munhu unoisa phone number. Mukaona munhu wandisina kuisa phone number normally mana gogo vaya vanhu vakaita vana gogo mukazvinotisa handivati vaise mafone number because of maybe zvandenge ndichiona panguva iyoyo, saka handitomboti vaise mafone number ndosiya zvakadero. Then koita vamwe vatinoti isai mafone number, handiti taurai phone number, handiti munhu unotaura ndoona kazhinji kacho mumacomment section munhu anenge achindipe number ndipe number. Munhu unenge wakataura mukati mevidhio kuti ndikini number yangu yakati. I think vamwe vanhu pamwe unenge usina kuona vidhio kuti ndipe number. Vanhu vanotaura munotoona vidhio kusvika kwokupedzisira munoona number dzavo vanhu ivavo vanenge vakaisa number kuti vanobatiwa papi maona manje. Hanzi, but now probably is now asking for money for rent. Dai vanhu vanga vatanga basa panenge pave something. Achakumbira rent until when? Don't know, because tata kutoti toenda hedu zvekuna mbuya vanekera. Besides mbuya ivava, there's another case, but it's deep kuyekera ko yemwe mwana. So ndichazoidocumenta ndikadzokera kumusha. Because ndaifanira kuinda namudhara wangu ikoko, inosiririsa nyaya yemwana iyeye haitomboiti. So I'm gonna document it as well pandichadzokera kumusha, but handisi kuziva kuti ndodzokera rini, because this month I'm not so sure. Muna August munomu, maybe in September, that's when I'll be able to go kuningiri ndotanga ndaudza mudhara wangu kuti vandiwanire time toinda ikoko navo. Kana I think ndakafila kunge kana chiita madocumentation ekumusha, I prefer kufamba namudhara wangu zvinondi, because ndokumusha kwangu. Saka I feel like maybe vanhu vanenge vachingofuna sekamwana katikitikaika kavajaira, saka it might take time for them to understand me, nekuti vanondiziva ndiri chimwana chitokotoko chaiva nezigotsi rakarembera uone manje. Saka baba ndinovasiya vaita the talking, after vaita the talking vanzwisisa, then ndochizotanga kusanangurawo kuti ndechichasoisei. So I'm gonna do, atika ndine 2 andoziva madocumentation atiri kuita yagogo vekutriangle neiyoyo yekwagutu iyoyo yemwana iyeye. Antori mwana haasi munhu mukuru, mwana atoriko atombofungana antori nefoni, because situation yake inosiririsa. Taifanira kukuinda, but time yangu ndaingomanya ndichidzoka, ndosaka ndakagumira pamahofa, because pane mufambo kutombozoinda ikoko notobuda kuma kwedu. Oh, I think ndataura zvese. I think ndataura zvese zvandoyekera, zvandikufunga kuti zvakakosha. But at the end of the day, sakada social media munhu unenge waita sei. And I think ndofunga ndakasvika pakufila kunge ndikaramba chingoti munhu one zvakuita kunge kune vamwe vasina maproblems, maybe ndo zvandanda kufunga. I don't know
kuda ndizvo pfungwa dzemunhu dzakasiyana-siyana kana unenge wakufunga kuti wai munhu one chete kune vanhu vakawanda vanenge vane madifferent situation imodi moramba muchingospecializa nemunhu one but zvemba I think dai yange yaya pane imwe stage so I'll go back to her tomorrow and talk to her but at the end of the day everyone is free to help her as well mbona manje nyasha chiuya nyanyanya vanhu vari kuita basa rekundifonera kuseriko I don't know why guys vanhu vari kundifonera mafoni ari kungopinda kuseriko network yangu ndosika iri kumbopota ichidonha guys nyasha chiuya ndiri ndiende live ndauda kuenda live nyasha zvida kutosvoda guys Yeah. iwe nyasha I'm on live. nyasha Nice. I'm on live. nyasha wakafu Yes, yaro. aiwa I think ndapedza chindidonhedza zvako thanks nekuteerera ndakuudza makuseri sorry right, bye bye guys see you thank you for helping me bye Network yangu I think nasina problem. aiwa ndakutokata zvako eka ndona inini saka kata All right. Network nasina problem. alright Yeah. iripo Hello. bye bye